ngatigare pasi. Ini yang dekat PeDare dia cuma kat yang dulu dan dulu kecil. Jadi kita ni sampai. Maksudnya mambo. Yang dekat PeDare dia cuma kat yang dulu dan dulu kecil. Dia aja tu kita ni sampai kerana dah ajan. Paham sangat ni. Dan kita ni pro. Esse valor de era que você não tem nada. Hoje nós esquecemos de lá. Bakapa kuno unoti kana watanga ku vakafungidzwa kuti pane nyaya yavo yachanetsana kana kuti pachedza kuwirirana anokiya dho nekuti hakuna kana munhu mwana anokwanisa kundiyamura ndatsakumunhu ondouya akakiya dho ndakada kuti nditore makii ndibude panobva nditoera kuti ndisabate makii avo ndonyaya yandakabvira. Naibhuraka ndizvo handina amai ava unovasiri nyaya ari kutaura yekurowana patakarowana ipapo takarowana pavana ipapo chikonzero chikaita kuti tisvike pakuzorowana inyaya yekuti mubyango yandichita madzaragira tese izodzidzi tarambana ka4 achinaomba kwamai vanenguva yakadiwa kutora ngazi tane 3 years 3 years ndezekuti pa2 months idzodzi dzatagara idzodzi i2 months dzatangogara ambobva aenda kumba kwamai ake achidzoka tatorambana ka4 kuti aenda kumba kwamai ake achidzoka achinaomba kwamai ake achidzoka achinaomba kwamai ake achidzoka kurowa ipapo kuti tizonzi tarowana ofiti iye ndiye akatanga kuti ndirowa chindiroera maki achindiroera maki kuti ndarowa nemukadzi ndosaka ndakaya kuno kudare because maitiraka aita ndaiti kurowa kundiropa aita ndokuti taiti pakundogadzisana ndosaka nda kuno kudare kuti andibudire pachena nechikonzero chekuti ndaona kuti maitiro aita tichigara tese ane imwe anza yaaiita ichinango ipaishirire murumonyi muchitimba 4 zvikonzero zvinokupaiti murambe murumonyi zuva ranhasi akakwanira izva toti ada rinogutsikana kuti tochiva munhu ana kurambwa aisemuchemo chandikupira chezuva ranhasi chekutanga chekutanga chekuti unondirova ngemunhu achafunga usiri kurwa mukadzi wako. Chechipiri auzive kuti mukadzi wako anopfeka nodii iwe unozvipfekera auzi kana zuva pavanonotengera mukadzi wako kana hembe kana chii. Chechitatu wakandida uchiziva ndine mwana wangu asi wakaona kana meseji yababa mwana wangu inenge tori mhosva kwandiri. Mwana wangu chechi hauzive kuti anoda kupfeka ndakasatoba mwana wangu haapfeki kuchikoro anoenda sikufisa kuti anoda kubhadhara kuchikoro. Chechi4 handikwanisi kugara nemurume kuti handipowo mukana wekuti titaura ndakada nditaura unondirova ndakada ndinyarare unondirova zvekare saka ndizive padini zvikukonera zvandikukumbira chinhu masiya chinhu ndinozoita kubirizira nechekuseri kuti zvicho zvazvibvumirwa mumba chitaurena kuti utoriwonzere muchato iwe ndinozokubindirawo iwewe apo chinoda kutaura ndochigadzike mangwana kwaanoenda waita muchikato ndinozotoka amweni kukaona kakanzi kachifambira kachiyambiziva pamusoro edani iri mhosva iyoyo handisi kuigamuchira because chipaicherera anoti handizive kuti apfikei ndoda kubvunza kuti izvi hembe dzaanopfeka pakati pane rimwe zuva raanoti dzatinoti huride dzemunyika yedu dzaanoti haana kumbotamboiti ane vinywana mari yacho inenge yapaa. Chechipiri mwana wake kuti atange kuenda chikoro
akaendeswa nani kuchikoro uyezve mari yaishanda kuti aende kuchikoro ndiyani. Chechitatu, paanotaura kuti mwana anganisi kuti apfekei, pane here holiday akambonzi atamba mwana, atingatauri zvepakati zviri zvepakati anoti pamwe ndikunyepa, apana here holiday anoti atamba mwana asina hembe nyowani yekuti ari kutamba holiday. Chechina, ndoda kuzivawo kuti pane here zuva raakamboti iye haana kuchengeta mari kana kuti andiona ndine mari muhuma iye asina mari. Atava pachina kati ndinotoba kana mateerera handitoranza mwana wangutokuba iwo hausikoro kuti kushota mari kasataura pachina inditokuzidzira kuti wasunungurwa inafingira angu inisa mambo ndiri mukati ndikutoona imba yako nditoti wasunungurwa pakurova kuti mwana aita se asunungurwa zvine zvikonzi ndaisvika muchatipomuka munondipomuka ndokupa stereki sandienda kuti ndichitaura ndachichitera iye zvakaita ndichishandisa kuita ake kufamba kwake ndakamira sana ndakamira kuti nani nechekuti taura asi ndoda kuti iye kwaari kuenda kundeti nehama dzake ndigone kuve ndinotaura chinhu chokwadi nekuti imwe mari yacho yakuti anoba handiti ndifunga imwe mari yachengetwa namai wake nyakwiri mukadzi wangu ndikunda kana nhasi zvitutani shereni batai ari kunonoka kutaura ndisiti kumba mazwi amai anzi zvichindibudai isi kuno mashere ndiri kugora tinoatora chidzorera futi mashere titendera zvidzokera zvezvimerei viki yavo ita zvinhuva kushandisa mwoyo pamba zvoda kuti pfungwa dzibatarire mwoyo uri washandisa mwoyo unogara uri nhapo amai hanzi chikubudai zvisina tisinyatsonzwanana asi nimaski ndoida stereki pataurei funga takambonetsana padata akauya kandengedzera ndakadzoka ndinzi pamwe achinji but chokwadi chekunyanya chinoti munhu wangu haasi kuchinja ende kuti rambe ndichirama life yakadaro ndaita nazvo sandati nina hangu handichada boza pana chiri kumbochinja zvikunatigatinangoita nezvino zviiti kuti nditisi kuti ndonditunisa pamusoro yeda chekundinesa kana kuti chaindinesa ndechekuti iye anoti anondida handiti but pawiki ngatiti wiki rasati rakwana pawiki rabva pandiri makore vangani ine 26 years teerera ndokubatsira kuti teerera inzwa ati hachana hamusi kunzwa ere nenda kana atita kunzwa da uchimboona tasakunana sisa wakapeziswa teerera amatsango marriage haimanikidzwi marriage haitwe zvauda kuita izvi isusu hatibvumi nokuti mopedzera madeura ropa hanzi handichada